Eh, tati tibvunzeiwo mupfanha wavo, ndiwo mukuru wavo wezivoice iwe. Uri kuti chii? Muri kunyeperwa nzwi ndimi muri kutonge dhanzo kaimi. He, muri kuti vadai daira tinzwa. Haitongwe nemasalad. Mese muchitongwa nemasaladi, muri matsaga mese muri makawadi, hamungambotongwe nemasaladi. Andakabva kukoma kutosvika mese, ah, muchitongwa nemasaladi. Isusu Vakomana vana Silent Killer vanotopisa kutodarika mamwe maartists atinozivana. Do you think anogona kupfuura futi iwe? Silent Killer? Pakupisa. Hapa mafreestyle ye anogona Zvokwira kupedza. Zautare akila vachibva nekumbare, mangoma temarova samare, tatopisa madinga zvekutoti vachouya vachiziya vaibuda. Ah, I will never disrespect Pamusoroi Zidane vese for vedare, inini ndiri ngwerikasi, hamuzive here They showed me a kuti lot of power. nemukonyo? Really? Enjoy. Yes. Aiwa barume. Ah, ngatisadaro iyi. Ah, murume waKimu zvawaita bhaga. No kani, no man. Right away. Yes, vana baga takavaudza, vamana muri kunwa mogo. Baga, you told him? Yes. Sha. Vamana chimbobvai patira mumbo muri kunwa mogo. Ah, zvaizvozvizvi mujaya uri kutode zvezvibhakera. Ana Votsi, ndaimbokutaurirai kuti musadene mujaya. Hanzi wese wangotaure zvaKimu zvibhakera chete. Do not come here and talk about my wife. I will come to your house. It's just that takazongodzidza law. We know about Wanzwa zvebhedhasi, tokutyora kiki kiki kiki.